All right, Zimbabwe. Right now, we are visiting one of the oldest beefs in Zimbabwe. I mean, it's not the oldest, but one of the biggest beefs in Zimbabwe. If you ask some people, they will tell you kuti ndo beef rakapedza Passion Java. Kana ukabvunza ari Tinashe Mutarisi, as a matter of fact, he claimed this. So let's get into this. Nyaya iri kusvika panews desk Zimbabwe. Kuti every Zimbabwean right now arifana kutera zvinhu izvi because mafun is so. Let me revisit just a little bit. Ndisati ndati bo munyaya dzevanhu handiti inzwai Zimbabwe. So what is happening ndechekuti tina isusu Passion Java mumazuva ekuti mukomana anga ane that proximity to power, anga achiri that close to President Mnangagwa handiti. Passion Java kana tisiri kukanganisa, Passion Java wakazozvibvisa pakuva close to Mnangagwa nekutaura zvina basa kuti mufana unoindirira Java panga kutaura zvokuti mbavha for ED, mahure for ED, chichi ED ndobva ona aga akana mental breaks kanoindirira handiti kacharlatan kasina skiri. But anyway, let's get into this. So what is happening? Before that, Passion Java was accused in one of the biggest, like Tinashe Mutarisi has never fought with anyone but with Passion Java only. And Tinashe Mutarisi went ahead to accuse Passion Java of trying to extort money from him. Achishandisa achiti iwe wangu. Because Tinashe Mutarisi mazuva vanga vari active mupolitics, vachiuya vachitaura nechibhende vachisapota vana Triple C uchivahwa kuti vari kuataka ZANU-PF anditi. So Java kaizviona kachionera saka manje ndobva katanga kuenda negwekuseri kachivhundusira Tinashe Mutarisi kuti wangu mafia iri akuda kutokuvinga, rakuda kutozokupedzera. Mafia iri kucheka chakati kwanzi tiri kucheka chero mahure ako auri kuda nawo pakuda kubudiswa nyaya zvikazodii. Tinashe Mutarisi mani ndobva dzagaya ndobva dzakazoita conclusions kaona kuti no man kamfana Java kari kuda kutongondirowawo extortion aka kari kuona soti ndiri kagrade 3 nini kagrade 3B handiti kekumachonyonyo. Tinashe Mutarisi ndobva vauya vachihuta palive, ndobva vapedzera Java vakainvolva also vana mudiwa vakangobatirwawo pakati. So after vapedzera Java kudero because vakataura zvinhu zvakafanana kuti Java ari kuzama kushandisa zita remusangano, ari kutoziva nyaya dzako kuti uri kuenda kumamaini, uri kunotora kushandisa zita remusangano uchizama kudidididi handiti. So from there musangano ndobva wasvipa Passion Java nemukadzi ndokumuramba. Muri Zimbabwe vakadzi muri hatingazoti hedu mese but hey, muri dangerous, muri evil vana mhanza dzangu, muri evil vazhinji venyu. So evil kureva kuti mufesi akangoluza zvawakasangana nazvo anazvo wakutomutsvaira. Java kakatsvaigwa very very fast, angoti zvikudai zvikadai ko zvino Java katoka svimborume anditi. So let's get into this right now. Muri Zimbabwe tiri kunzwa nyaya iri kusvika panews desk iri kutiudza kuti these two guys finally vauya to a new reality yekuti they have decided to move on and they have decided kuti wangu paya pakanganisika pakabhaizika, let's move on in peace. So tiri kunzwa isusu kuti Mutarisi has reached out to Passion Java because to Passion Java achiapologize achiita sei. So aya ndo mamiriro akaita nyaya right now. Ndikuda kuti titaura about this. Timbotaura nyaya dzevanhu panapa a little bit. Tadzifambira tadzifambira for sure. So let's talk about mukomana Passion Java because at first mufana painyangadza mazuva aya pakabudikira nemari. Takatomumaka mani tichiona kuti akamufana akakadhakwa but pakakazodonha manje unosvika paukanzwira tsitsi kuti akamufana akaka after all kanga kasiri that bad handiti. So ndo position yatiri right now, tichingoitawo wish vana Passion Java well kuti whatever he's doing he succeeds. So tirimo muno muZimbabwe. Stay tuned pamuzinda wavanhu. Rugare ngaruve nemi.